muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Sorry zvenyu nekuzononoka kuuya nema-updates man. Tinenge tamboenda kumakulayo chinchi saka plus tida kumboona kuti vamwe vari kuita sei, vari kuchimhanya sei chibasa ichi. But anyway, I'm back kunge musana. Tichazoona kuti vamwe havasi serious katobva tataiwa regedza tidzoke tisete order yacho. A lot is going on muma streets social media right now, but inini ndakuya vamwe kuti kuliye ndichimboya urove mbiti sembiti ndikati aiwa don't worry. Peace. Tiri vanhu vanoda runyararo at the end of the day. Chetoda kuti even kana pane nyaya yekunzi inogadziriswa, zvinhu zvese zvinogadziriswa zvichipera vachingoningina vakadaro. Asi nyaya iri panapa yandiri kunzwa pari kunzi mufesi anonzi Bekipilo Mbezi nyaya kunzi ashayirwa mari yekunzi abude mukati yebail, which is not true. Kutaura chokwadi chaiko mari yaBeki ndachona vanhu vakawanda vari kutobvunza kuti hey please confirm. No, there is no need for me to confirm zvinhu zvakadhakwa kudaro. Beki akabhadharirwa mari, but the article yacho yange ichizonanzi political activist Bekipilo Mbezi remains behind bars after failing to raise $200 bail by the High Court on August 3, with the court hearing that he does not have a valid passport to surrender as required, as his trial set for August 19, meaning he will likely to spend the Heroes Day in prison while sympathizers appeal for the funds to secure his release. Mbezi, considered by many as an anti-Cap 3 hero, was arrested by police for calling on people to demonstrate against the controversial Constitutional Amendment Act No. 3. He appeared at Bedbridge Magistrate Court yesterday for a remand hearing, dressed in prison garb, and was taken back to remand prison afterwards. Guys, nyaya iri kutataza Beki kubuda haisi nyaya yekuti ari kushaya $200 bill yekuti abhadhare bail. No, mari yakabhadharwa the same day. Yabhadharwa the same day. Nyaya yakunetsa passport yake yakaexpire. Lawyer rake vanokwanisa kunge vazvinotisa kuti passport yakaexpire. Saka ndizvo zvinhu zvakungomutadzisa kubuda chete. Sometimes it's always good kuti tinge tichionesana information direct sezvairi. Ndaona vanhu vakawanda vakutanga kupemberera, vakutanga kuataka vanhu. Vari kutadza kubatanzira mari yemunhu. $200 guys. Chero mimi you can, and even one person you can pay for that guy, because zvinhu zvokuti vanhu manga muri kurwadziwa, but munoda kugadzira ichi chimwe chinarrative cheche kuti zvinhu izvozvo zvinhu zvakazodai so. And then on the other side pane zvimwe zvinhu zvinoda kuti zvigadziriswe futi. Pane timu yacho iyoyo yekwaJob Scala inge iri kuti hey mimi vanhu venewspaper rakati manyora nyaya iyoyo munozodai. Kana uri politician usafaite, usarwe nevanhu vemedia, unopedzwa political career zvamuchose. Bvunza chero vanhu vese vakabvira kudhara vari muchinishi. Don't do that guys. It's always good kutogadzirisa ma-issues wa amicably. Munhu anokushanda every alright, pandanga kubudiswa maskanda wanga usingafungidziri kuti anozikanwa. Don't fight media, kuti chintu kuti kana uchigara imba yemaglass usakande matombo. Even ukaona munhu wemedia ari kungopengerekawo zvake achiningina, the best thing to say guys, this is not true. Zvapera wataura side rako zvokuda kuzoti zvavari kutotaura izvozvo komana handidi hangu kuzoya ndakubata mafight. Takagara muchibasa ichi ndakuzviziva kuti zvinoitika ende munhu achida kukupedza career anoita sei. And then moving on, tine nyaya imwe iri panapa muri yeZimbabwe iri kunetsa yekubudiswa yekutizwa kwaitwa mujeri nevakomana ava vari kunzi zvoni ana Tafadzwa Zimurenyika Janyure, a convicted murderer and rapist serving to one of the longest prison sentences in Zimbabwe, escaped from Mutimurefu prison in Masvingo last night. Reliable sources have said Janyure, who was sentenced to life in prison and yes, another 70-year prison sentence, is facing a slew of other charges as High Court. He escaped alongside James Masunda, who is serving 20 years in prison. The escape happened after the two attended a court hearing in Masvingo, where Janyure is on trial for another robbery case and Masunda is a witness in a different case. The two breached cell security before escaping through the prison perimeter fence. Zimbabwe Prisons and Correctional Services National Spokesperson Assistant Commissioner Mayor Kanyezi confirmed that there was an escape at Mutimurefu prison, but said she is yet to receive full details. Ndo mamirira akaita nyaya iyi muri yeZimbabwe pakashata avakomana majeri acho kana akungotizwa zvakadai so. Kana muchimuziva munhu iyeye, please munhu ngadzokere vana vevanhu vanopera
afanika munhu anotofamba achibata chibharo zvake obva ari muurayi futi. Please muri yeZimbabwe musaite majokes nenyaya iyoyi. You know, I blame President Mnangagwa kubuda achiti hanzi mutemo wokunzi vanhu vagurwe musoro wakabviswa. That was a wrong move. Kutaura chokwadi cheko paifanwa kusiwa mutemo wokuti kune vamwe vagarawo vanopuwa mutongo wokunzi dogurwa musoro, like for example munhu ungonzi uri munhu we treason system staff unopuwa mutongo wakaningana, but particularly munhu anogura munhu musoro kana kuti munhu anoningirina anofanira kugurwa musoro zvapera. Munhu wese anenge auraya munhu anofanira kusvika achigurwa musoro first week achingobatwa nenyaya, nekuti if zvabuda hatichazivi ari dangerous that guy, because aritoziva kuti iye paaringobatwa ari kungodzoserwa achinopuwa mutongo yakareba, but kana akadai akangonzi gba musoro totoziva kuti problem minus one pakutotambiswa maresources enyika. Polisi yakutofanira kutopuwa mari vamhanya vachinomutsvaga vachiita sei vakutopinzwa busy. It's not right. So guys, those are the issues dzirimo mucirculation, ende nakuti ndingopfura ndepanapa ndichibata ndichibasa ndichiseta order yacho ndichingoti good day, let's meet pane mamwe ma updates. But zandaenda totanga ere politics adzidana